Tinoganudza wana mandiwe tauya nenhau dzomanhoko dzozuwa ruchisere mwedzi uno wandira. Motika dzomushikashika dzakonzeresa mamutoko apo mapurisa waribe kana chibodzi chavari kuita kudzimisa. Kureketa kuno motika dziri kundoramba dzichikwira nokudzikita paribe kana mbodzimisawo kutibvunza kuti vanhuwo vari kuendepi apa dzinenge dziri kuponda vanhu kubhadharisa mari yokuamerica inodhura. Munyaya yetika madoka zuva ano Hopewero Ching'ono kwayasungiwa nemapurisa achinzi akaburitsa padandemutande reTwitter zvokunyepera. Kwaya akaburitsa kuti mupurisa akarohwa kamwana kachibva kapfa zvatakakunyepai mazuva mairi apfuura asi iko karibe kupfa. Kwai izvozvi ndizvo zvaita kuti asungiwe. Izvi zviri benda nokuti mutemo waseenzesawo kumusunga mutemo wakambomisiwa pamberi pedare redzimhosva ropamusoro-soro munyika asi hurumende ikabva yazomisa kutonga vanhuwo. Tinoimba kuti zvicharega kuenderera mberi izvi. Pai kuno vanhu vakutoseenzesa mishonga inorapa zvipfuwo kuti wareke kubata dzihwamupengo kana kuti warape dzihwamupengo. Izvi zvaburitsiwa nobazi rinoringa nezvomishonga inoseenzesiwa richiyambira vanhu kuti wareke kugoita unhu hwakadaro nokuti vanogona kutozvipfuwadza nokuti mishongayo ndeyemhuka kwete vanhu. Idi zvakaoma paribe anoda kupfa. Kuno mumwe mukadzi anga akaputirirwa nomvura kuchiredzi nomhuri yache abatsirwa nechikopokopo chowakomanawo mauto nyasi. Izvi zvinotofadza nokuti kashoma iko zvinoitika kuti wakomana wemautowa vanoitawo tunhu tuzvinoite tinoomberera maoko seipapa. Toramba tichindovatenda kana vachidari. Painzara yaita kupfunya chisero mudzimba dzakawanda nonyaya yomupfigwayu. Mupfigwa wakaisiwa nehurumende waita kuti vanhu vazhinji wasaye kana mano wokuita kuti wararame. Kubulawayo pabodzipo nedzimwe nzvimbo dzakaita sana Gweru kwaiwanotengesa munzvimbo dzomudhorobha wabenuka pokare waakutotengesa. Izvi zviri bei nokuti hurumende iribe kuzvibvumira asi wari kureketa kuti nzara ndiyo yavabvisa mudzimba dzavo. Wachaona zvekuita kana mapurisayo agosvikawo pavari. Idi zvakanyangariwa hamabi yangu. Tiri kufara kuti dhamu roKariba kureketa kuno rano mvura inoseenzeseka inoita zvikamu 20 kubva muzana. Toramba tichindotenda yawe nomvura yavakaramba vachindotipai nokuti gore rapera mvura iyoyo muzuva rebodziro yange iri zvikamu 9 bedzi kubva muzana. Idi tinoramba tichindotenda. Bhangi ronyika nyasi rareketa kuti vanhu vese vanotengesa zvinhu kunze kwenyika wachiri kumanikidziwa kuti vagotengese mari yokunze kwenyikayo kuhurumende mumwedzi miviri. Izvi zvatofadza nokuti mutemo uyu unge uri kushungurudza vazhinji nokuti waibva wanzi vanogoisaya mariyo kana varibe kuitengesa. Tiringedu dzopasi rese. WaTrump wasiyiwa pasi kuita kutsvetsiwa kunge nhanga riri kupisa nevamwe wavo vanga vari kuseenza navo nokuti kureketa kuno makurukota avo anosvika 6 akasiya basa. Wakatonyora tsamba dzokuti vachada baa zvokuita kuseenza kuhurumendeko mazuva mashoma asarayo. Izvi zvatifungisa zvakaitiwa vaMugabe nevamwe wavo kuti wakandoerekana wandomukirirwa chipepenene. Idi zvakatooma mabi yangu. Kuguta roLondon kuBritain kwai mapurisa anowana mudzimamoto ndohwaakutodanidziwa kuti vambodhiraivhe motika dzinotakura varwere. Izvi zviri kukonzerwa nokuti motika dzinenge dzakandowandirwa nevanhu vari kufona nokuda kwedzihwa mupengo. Idi hurumende yegutari yatoita kusaya zvekuita nokuti yaita kunetserwa nevanhu vari kuda kubatsirwa.
munhau isingafadze kureketa kwaye Bobi Wine kuUganda atosvika pakuburitsa wapwere wache kubva munyika iyi achiwaendesa kunyika yawanenge wakachengeteke zviri nani. Kwai izvi azviita nokuti akanyepiwa zvakanaka nevamwe kuti kune vanhu vari kuda kuita zvokuti wapambe mhuri yache kuti wagona kumuita kuti areke kunetsana naiwo waMuseveni. Izvi zvinotorwadza mabi angu, asi tinoimba kuti achakurira. Tiri ipapo mabi angu, murinzike zvezvinhu. Ndini wenyu Mhandu weUnhau.